timpa gitu akama wana language yaji aibudi akatumrudia mwana kana ule mnyarika arisen chila kan chila chiko zinyadzira donyadzira chenyadzira msazo tatakutaura kaumana hapana pa gitu zinyadzi. Kama wana keke kanonzi wendi keke ke modeling keke kumalaini kwangu mumbo kaone ndani time disina mumbo kaona kana nini garu kupisa kama wana ikako kana mazogara kana iriyo modeling yacho ka iri kubhadhara zveshuwo I modeling iri yega ndozo nanjida kutaura izvozvo haizi yega zvine gumbo mukati chete wangu pamwana kanyatsopaita ka kana kuti harunyatsopaitwa ndosaka zviri kuita ndamuona zvese askana kwazvo kuti murume wemunhu auchazvifunge murume chibage sha anoguriranwa mari iyoyo ndakutoida and zvaari kutoita zvekundi blue tick ndakutomuda hehehe uri zvonyadzisazvo but ndochokwadi saka wafunga kudi handei tinoona gogo vavaitaura tonzwa kuti vanoti are you sure yes I'm sure mari iyoyo ndikutoida ari kufanira Boys, so far zvauma ka, wagaya kurumba. Which doctor vati diripo, wakanofane big, but miko pane either kuraya hama kana kuti kupowder moms ka one pa week kusuka wakanofa. Unotora dzipi miko ipapo. Ukada kutofunga kuti zvabva nepo unotozvishaya. I think you ukaona mukano unorumba chete. Hauna dzimwe nyaya dzekutaura. Jablan, wakamonzwa chirungu chekuti hypothetical wiri. Chirungu ichocho ka chinoreva kuti zvinhu zvisipo. Zvinongobatika kana medicine wise. Ndiri nangu ndouraya hama. Ndafunga kuti kuti tamba nezvimwe mpana izvazvisekese bo sorry ebo but kuna kuti mpana mikela unazoziva kuti nyedzi kunangana moms dzineka mutauro kumberi but wewe unoramba uchikudzidzosa che ndimi henye munozongodipisa but haini ndinisingatombogaira izvozvo but anyways blazman amadzi kutaurwa pakapo asidze kure ndedze pedo nemoyo zvinotogona kuti usanganisira na moms futi it's fine vanofa havo zvitori nani kana na moms wacho zvitori nani pane kuva bauda boys nyedzi kunangana moms boys zvineka evil mukati boys akunda zvinhu zvakadaro chisatanist ichocho gaya kupinda nepo wakabuda napo sha chimbomira imimi idzodzo mikwadziko ukatoona nganga ikadaro ka inenge yaona kuti unoda mari stereki saka vofa zvavo gavafi time 4 pane mufano wangu usatambe nekurominza moms ikayo wobva usvika pakuzopaita futi amanaka zva gaya otorominza moms yako otocheka oil otonzwa kuti kwatota otopinda futi haribude diri rakadaro mana mpana Miguel zvimwe zvaunda kuti funge ka brain dzako dzakaita seiko mpana iwe mashandira anongoita dzemunhu weze plasman aiwa kunaona nofunga zvakadaro mana dai vanhu vese vachifunga soka dai tichirarama disaster yegeke maya nice dai tori pa relax zvese zviri correct mafungiro ako aya kampana ka unogona kungopenga maya hakupenga ndiri kure nako but blazman ndo ari padhuze zvemuromo nechamba closeness yacho kwaini ndiri padhuze nekupenga ndaita sei amanaka haimwe badness boys yamunomecha boys ka amaona kuraska njere because uri mubadness cheche hauna tofunge straight maya manje apa isitomborinyaya yebadness handimunomuziya anogara aitaura kuti ane 4 meters dzevhombi ukaona uchigara nemugwaro wakadaro ka uri masekonza wee kunosvika pakunopenga iyo ndofe manje ndiripi benzira wakamboona nevhombi diki saka mukuti vhombi inopengese here pamwe dziri kutongodambuka wakadhipa dzichazongoenda dzorova noritin imbomirai boys kana vangwara mudhara garai matenga mange mamudhara because apa zvinoona kungoenda udhara kamunhu akaita noma wachifamba nemugwara mbruku chinjai topic boys makutya kupenga here handi ndiwo aitoita basa rokumwa mugondorosi zvako gaya kuti uriwa mugondorosi kunge dry mouth haina chazi boys wangu natural 4 meters hakuna zvakadaro wakadore mara yanga ingoriwo number boys pamwe kuma 40 centimeters ikoko my we rulani katopa apo gaya uri kudya mabini manje manje tape vhombe kuti yakamuka unofenda boys ropa race ningira enda ikoko chinjai topic boys mikela aona imwe topic kutaurira pari zvine zvinoega topic yandinayo boys mukambonyatso kuona mudhodho unatanya here boys ka ini nangu mwana weyo anondionesa hora hausati wasiyana naye mwana iye ari kuramba kundibuda boys nade wasiyana nazvo ko kana ari magaro emaarv because pane rimwe dako karingira bvumwa nearv robva raputika haguna dako rearv rakadaro ndati nharo dzau inanzo idzika idzi unoita kunge une testing kitu maziso kana riri rearv ka daunazouribata ndinzoti rakasiyana papi chaipo pane wangu hausitotya kutaura kuti arv
hautombonzi kana uri wani hana uchita kuti ARV kana ka 1. Hau ndakatoona kuti zvirwere hazvivunduke. Ndima to dipisa boys. Otherwise nyenge ngore dako remwana uyu. Imova mamupa AIDS makutota anomwa ma ARVs. Hazvinyaya zvinenge zviri kunetsa boys. Ngatimborove round. Ha zvakangwara izvozvo. Kadie nyumchembere. Ekuno, wandifungawo nhasi. Ya, tatitimboya uzokuonai. Aiwa zvakanaka. Uya anonzi Tanya, ishamwari yangu. Ndauya naye kuti muzomubatsirawo ane zvaari kuda. Aiwa zvina kushata ba. Ndipi ratings. Ari kuda zvakafanana nezvamakandiita zviya. Zvekuti unoterwa nevarume, plus ane boyfriend yakamushandisa ikasambadhara mari yake. Haizvozvo zvidiki diki izvo. Mato yangu yakanaka kwazvo. Nekuti nditori nemumwe unosimba kudarika iyo. Unoshanda seiwo. Ndinozokutsanangurira zvaunoita. Kasi kana ndakubika ka, hapana kana murume anokuti aiwa. Unenge wakapenga iwo. Iwoyo une simba manje. Saka misi muri kuuda here? Aiwa, Tanya ndiye wandanda uya naye kuti mumubatsire. Ini ndiri right hangu. Zvako zviri kuita ka? Inini so far ndina problem. Hapana kuipa. Nai Tanya muzukuru. Kasa hautauri? Ndinotaura gogo. Saka taura neni kamuzukuru. Urikunyadzodei? Izvozvo zvataurwa naWendy gogo. Munozozvigona here izvi? Varume vacho vakukuteverai. Kasi vanozonyanya kani? Aiwa, havasi vese vese. Unoteverwa nevanenge vane mari bedzi. Vane mari vakateera ndozvatiri kuda gogo. Kwete, usatye. Kana wasvikirwa neasina mari unokwanisa kungomudza siyane newe. Ndinozokuudza kuti unozozvita sei. Kasi zvinozombodhonza nevasina mari here? Kwete, kasi ukaona zvakudaro unondiudza ndozvigadzisa futi. Ehoi, ko avo vakandishandisira mahara. Avo havana basa. Ndovanhu vasinganetse manje. Zvauri kuda iwewe ndozvatinotoita. Uri kuda kuti vadii? Ndiri kuda kuti adzoke, plus ndiri kuda kuti anditerere. Zvidiki izvo muzukuru. Ndinokugadzirira. Pane zvimwe here? Ndizvozvo gogo. Usanyara muzukuru. Taura zvese zvauri kuda. Kuno hakunyarwe kuno. Ehoi, ko zvekuti kuzasi kwangu kunyatsoita. Kuita kudii? Uri kuda nzeve here? Gogo. Dzakakosha kanzeve, munhu wemukadzi anotofanha kudzita. Kana ivo varume avo, anotogona kutodzoka kwauri pamusaka penzeve idzodzo. Dzinoita kuti mukadzi anyatsozipa so. Iwo ndipei gogo ndouda. Chimwe chii, uri kuda kuti kudzokedzane murume anzwe searara nemhandara here, pese panorara newe. Ndouda futi iwowo muchembere. Motongondipa wese neuri kutorwa naWendy. Ndokupa usatye muzukuru. Ndotokupa newe kuti udziye muviri zvekuti achingopinza nhengo yake kamwe chete chete unotonzwa kugwina gwina kudai. Uri. Kuno kunorapwa zvese vazukuru. Kana mauya musatombonyare zvachose. Ko panyaya yezvirwere gogo. Kasi uri kuda kurara nevarume usina butiro. Kwete. Kasi kuti pamwe zvinogona kuzongoitikawo. Vanasiki ndivo vauri kutya here? Hongu. Izvo ndinorapa muzukuru usatye. Kasi shura matongo mutongwarira. Ava vanhu ava muchange muchigona kuvaudza zvekuita. Handi munoziva izvi zvekutesa izvi zvakungotengeswa. Unongomuudza zvo otenga. Ehoi. Apa sekuti wauya nemunyowani uyu. Ndichambokupai zvandinokupai munotesa kana zvaita ndozokuudza kuti makwati mangani uye munobhadhara sei. Chiregai tiite zvebasa vazukuru. Iwe, wanzwere mujamana akahwina loto kuchando. Iwewe, mari haihwini wangu kana wazogara. Kana kudownloadwa, mari inoshandirwa boys. Saka imimi muri kuti vanhu havahwine loto here imimi. Chimbomirai mani. My ideas vanhu vasingade kushanda iwayo. Gaya kuti munhu otonzi akahwina ku OK Grand Challenge. Kurada ikoko zvakanyorwa zvezve. But uyu akatohwina ka. Zvamanje manje atombinga ari pa relax. Gaya shamwari, anza angopuwa ticket pa change yake shamwari. Bato wina gauru. Uri mutendi wangu. Ungango believer zvakapusa kudaro. Unokatsika kubeliever mfana wangu. Odait kwacho. Akaihwina kuti zvipere. Mune peini nevanhu kana mazogara. Imariko yacho yakahwina nai mukoma chale. Shamwari, 160,000 pounds baba. Mari iyo yaisiye kutamba nayo wangu. Ndikabata mari yakadaro ndakutotuka hama. Ko hama unenge wakudzitukirei futi. Vanondiroya. Saka ndatobata gwala rakadaro hatichatoonani. Batukuona kuti chii? Chaipe mari iyoyo haidi chitsaga manje. Ida kuti kana weitora soka, ubva unoisiya mudheni, ubva utraka bhuka, kubva kwira mugoma sekuru, utanga kunyora maplans ako one by one uri murelax. Taura hako, because ukaita mafanizika, unomuka wabroka, inogona kutopedzwa nevakadzi. Right, ukuona mari iyoyo? Ndiyo mari yekuti ukaibata ka, usati watanga kuishandisa, unofanira kutanga uri wakuita. Iwe mufana ka.
Mbomire, gweto nderei papo. Pana wangu gweto ni mari azvipindirani kana wazogara ka kana kuti uri munhu we 5 star ubate mari. Hai, chocho ndochoko ari chaicho. Mako yayo anika kasviba zvekuti abate kana mari baba. Ini ndamboti unongori munhu we 5 star here. Ndati ukabata mari yekuwanda kudaro, tanga wamicha gweto wozopinda mhiri go. Kana uziri munhu we gweto saka pfungwa idzodzo unenge wambodziwana ipa. Zvinofana kutouya ipapo zvinokubatsira pazvinhu zvacho. Wangu. Hayo mfana yadambochowa chowa zvopera. Imbudzana ngura mfana wangu kuti ukumbonyatsorevei. Onaka iwe pazvinhu zvako, wati mari inopedzwa na Eve. Saka iwe kuti usapedzero mari na Eve ka, tanga waimta saga wozopinda murawo. Ndokutaurira kuti kana pfungwa dzana Eve dziuye ipapo. Yeah, ane mind. Kana wine uturu brains nomhanya kupunzwa. Sha, murume wese akangoita mara ntanga kufunga punzwa. I live iyoyo, but apa kuzorwa 5 aside manje hapo ndopata kuramba. Wangu, if free advice, enda haisikumanikidzwa munhu. Kana usingadeka, unongozvisiya ofa mari zvako. Ha, maya wangu handimbofe mari mwangu. Ndikudedza chimongo changu, ndobva ndapaita zvangu, ndopinda zvangu muchiraundi, hapana imboripo. Iwewe ndiotori ne my ideas chaiwo chaiwo mfana chese. Bafi, kwete zve 5 stars zvangazvitauro izvo. Pamuchazoona kuti iye one evil munotemba hei atori dangerous ka, ndopamuchaona kuti 5 star inopedza. Usasaizika munhu anotaura nenyoka. Imi, ichikai imi. Ha, wakutorebesa nyaya mfana wangu. Iwe, unotaura chinyoka here iwe. Chichocho. I language inotaura nyoka wangu. Kaya kuti imi hamutomboiziye language iyoyo, but vakadzi vanoiziya. Musatambe nemunhu anoisa muka mukanwa boys. Vombi muka yakaipa iya. Yeah, uyu ngaziye madrugs. Ah, ngaputitswe mfana. Chinyarara mfana iyo. Mabando zako ana safend. Handichataura izvozvo here. Yeah, una tuvana tukubva nouko. Nhasi ndomushinga chete Tanya. Iyo mfana Mikela nyarara. Amana, kone inini but. Nyarara chete. Musalau the boys. Iye wakutoti netsa. Simukobva waenda navo kana zvichinetsa. Nyarara, vakusvika. Boye here Tanya. Diri bo, uri sei? Ko ndimiriro kada mbotaura newe 2 minutes. Ha, ndiri kumhanya. Maybe mumwe musi. Yeah, bo, ndichakutsvaga. Iri bo. Iwe, wona dako rikuita kuoneka nemusketi umo. Ha, boys apa ndopaiita chete. Ko primu kaso mukangano. Sha. Primu imene house. Saka tumwe tukauto. Tuma itendrani. Uchaita pamwe pasingazoranike. Eh kudhara ikoko. Ndo fair manje. Pongo pachipada careful. Makutondi underline boys. Ndamba kuudzwa akazvonekwa chera churu nespoon. Saka pane zvandofana kunzwera skana. Kunzwei futi. Hameno ka difference kekuti pane ka power kandanako. Wakutoda kufila sawanda woman here. Aiwa skana kwete izvozvo. Alright, ndinoziva sei kuti zvakushanda hazvidikana kutestwa here. Unogona kutesta hako kana uchida. Ndiri kuda kutesta, konde testera panani manje. Tsvaya pana Jabu anozviita playboy, anga achida kukutsoma. Ha, uya anobvuma ka one because agara ari kuda nezvavo. Maya, unoenda wotaura naye, wosiya iye oita like a rufambira nyaya dzake. Then iwo umudza zvekuita, mungoita 3 or 4 days uchimpa makomands tichiona kuti haufa. Habo, rega ndigopfuura nepavari ndakuenda kumba. Zvinoshanda sha, usatombotye. Ko zvimwe zvacho zviya. Zvipi futi? Zvetight pussy. Haizvo ndozvosingafanhe kutombotya manje. Iwo wega unotonzwa kuti zvasiyana. 2 minutes nemunhu dzakatowandisa. Zvekudaro here? Zvekutodaro sha. Uchaona pauchaita sex apa wega uchatongozvinzwa kuti haa apa ndikunaka. Haa, I can't wait. Matononokero here asikana. I'm just curious. But hazvizoende out of control. Hapana out of control apa. You just do zvaunzi uite chete and everything will be okay. Okay asikana. Kweiwewe wai usina kuda kuitawo zvimwe zvandaitwa. Kana ndazoona kuti hazvisina pawa ndozodzokera ndonotora zvimwe. Zvako zvakarongeka saka. Yeah, for now ndiri bo. But pamwe zvako iwo ndozvitori nepawa musazotitorero mbinga dzese asikana. Ii, ndingazodaro here. Haa kungotaurawo hangu. Kwozvawapiwewo hazvirizvo zvandinazvo. Uchiti ndingabva ndakudaro here asikana. Imari kai, munhu akanakirwa naye anogona kutongokurasa. But hatizodhurirwe here. Kaso uri kufunga kuti vanozotaura mari yakawanda. Ee. Sha, handitonenge wane mbinga here. Pamwe mari ichataurwa ipapo masense zvavo. Plus haibhadharwe yese kawani. Haa, saka bo kana zvakadaro. Ndati gogovai havanyari vanonyatsoti nemo nemo. Handii basa ravo here. Vanofanira kutotaura kuitira imimi vanonyara. Ii, haa, ndandi chinyara ini. Haa, uchajaira hako. Ini ndatokanga notobvunza mushonga wemagaro. Wanoita futi mushonga wakadaro.
Ko awina okasima shoma. Askana, unoti magaro amuri kuona murodhi mundamo arere. Vanhu vari kutoita kutenga masina. Oh! Vashoma shava nemanatural. Iwo wakatokomborero. Ini ndikasvika paura apa ndoda kudarika mbichana ndendabo. Iha, unouraya vanhu ma streets umu. Ngavafesha. Tinenge tichito zvidawo zvekuchekwa murodhi. Deuri. Uchandiona ako. Rega ndichienda manje ndipfure nekuna Jabu. Haa, aita munyama abva tangwa naye. Hanti anoda zvinhu. Ini ni munhu andave neshungu dzekudya zvamanje manje ka Muslim. Uyu atanga munzwi kasorodzo nezvaveto natanya. Sha, zvatopfuura izvo. Atoma force izvo uri kusasa. Wazvinzwa Darwini, hanzi uri kutaura masini mbukura kuriya. Ha? Hauswa kutipisa here. Ma Muslim ndiapi? Ndiwaya anozviputira aya yekuti anongosiya kana type yeziso chete. Ivavo exactly. Ndo type yandikugaira iyoyo. Jabulani the sex man. Pano makamboona here kana kuti muri pazero. Haina kumuona kana pabrazers here. Imbomira iyoyo. Karipo kamwe kanogara paraini repaseri pangu so. Batakaoneke zvekudaro. Kandoda kutotewa zvine art. Bato wagaya parefu. Handinoziya kuti vaya vanoitana pachavo pazvinhu zvavo. Manje ukati vanoitana pachavo pazvinhu zvavo haukuita kunge vanhu vanobhaudhana paukama manje. Ita vanotorana ve same religion. Pamwe afunga GT movie ka boys. Akanotendeuka mukomana. Ndozviita. Kuri kuda punzwa chete. Punzwa inotendeudza kana mazogara boys. Nai wangu. Apa kutendeuka kokuda kungopaita chete here kana kutendeuka kwezvokwadi chaiko. Zvemuchokwadi jamani. Zviti. Izvozvo ndozviramba ndikatotenga pfuti. Ko pfuti ndeyei? Yekurwisa kajabulani nezvaari kutaura. Pandai German, onai kwatangira nyenyi imimi. Mataura mukati masava nekudya Muslim. Saka asi zvamwari kaizvo. Boys, munomboziva here kuti vanhu vaya vanoenda kutraining yebonde kumwe kunonzi kuchina mwari so. Kwakutochinja topic. Mukuramba muchindibvunza zvinhu zviri obvious boys. Manzwa zvandataura here? Zvetraining yebonde? Eita zvinzi. Chimbogaya kuti anenge achiziva maskiri mangani. Anogona kungokuonesa hora pabonde mwana iyeye. Unogona kungorova mhururu wakurasa. Ndati iwewe. Handikutaurira. Chaman, hakusi kunakirwa kwacho kunenge wapfuurira here. Sasaizeka kusvika pakuzoridza mhururu kaiwe. Unenge wa mucloud 9 jaman. Ndati unenge wakutoona paradiso. Kuna punzwa yakadaro boys. Iwe. Gaya kuti munhu anogara akavhara mwiri wese. Hana kana division yedu yezuva inoitwa nama short sleeve. Ndati wewe gandero rinenge riri mvura type yerimwe riya rinenge riri clear neti madose dose tuyatu yerekuti akabvisa hembe unogona kunguuya wakatonosvika musati matanga chigame. Ukuona iyi ndo type yema dick whispers manje. Yekuti anongobata sinhu rako so obva rizezera kuti iwe ukona richi chirasa zvako. Iwe unobva watongorasa passport. Obvious wangu. Gaya kana ari mutema ka chidya chese chinenge chatotsvukira. Ndati iwewe. Ndati magaira boys adai maita less than. Pana Jabu. Wazongondionesa hura. Waigaya sei kwe? Handisi kutomboziva kuti ndazvigaya sei wangu. Mashizha anopa meditations akadaro. But munoziva here boys kuti magaro akaseparata uchirasa unofa. Atanga mfana. Sha, chimbozu gaya kuti pese paunorasa iwe unoita seidako. Unotswinyira kamini kuti afane kusiyana. Ma drugs asi right. Ananga mboseparata seko. Amana, nyaya ndiri kutaura ndechokwadi. Pindura zvavafunzwa. Mabati umaseparate kana wakurasa unoita hufiri. Boys ngoda kuti mfana uyu. Uyu anoitisa soba. Siri sei guys. Boyere. Boyere. Jabu, uchiri kuda kundiona here? Rast, ndichiri kuda. Okay, ndakuenda kumba kana uchida ndiperekedze. Bo, haizi pressure. Omana, tobata na time. Uya akaofwa punzwa tiri pa gunpoint ari anokwanisa kuti nunura ka. Takanofa. Anotisiya uyu. Watopiwa punzwa? Unonyeba yekudhara iko. That was fucking fast, babu. Very very. Arikunyeba kanu, arikunyeba, arikunyeba. Wangu, kana neni ndatoshamisika. Ndori mushoko izvezvo.
Aye, round of applause. Ah, boy, and the mira. Ah, boys, get a mazogar. I'm gonna give you a gadaro. Ah, panica question mark. Ah, Jineka, woves. Banong, can I go as alive? I give a ego. A musma good DBs, eh? Pamumananga garage don't agro vogdar. Snogo nagdaro. But I tap a penny a day, Iguang. But ya do it, digga boys. Puns on the door. A band that you will see in the Rorodanga City Bogan. Ah, but 6 years and I get them live. We mano yano paid the boys. Jugdaru. But as a virgin, Gamano. Ah, in Indans only seen it and got received the boys. Chinojan City boy, Jojo. Ah, Zitiwang. Sini Roroga. Ah, remember it is straight from God. Ah, straight from God. Azite Irakamushanda Chete. Uta or a way good in Pana white jumper now your youngest and Garoe Punja. Ah, Irova no Gunanga in Gadura. Bozeman Zuranda Zuitaga. Zireo is a damn buffam boy. Shit! Ah, Wamur is some Gumano. Live, boys. Wambona sin to Ujungopinda Gudeso. Overtones out shit. Ah, Zayendo. 2 minutes wakato no rasa. And ufunga pawa rasa wapindu za maziso jokuto tuango chwena brains hako. And auna ura boys. Na mkono oriji, tepe mamecha ya, ndo yekutu nukuna urasira mkati chete. Urasira pa impan. Shit. Boy, rempano wangu. Yeah, minuka dzungu kanda unguunzwa 2 minutes. Uko onoru wa punza, zukusuka pa kunzwa dzungu ka. Uningu wa shanda. Protein yese ya Buddha. Pakutu Buddha ka juice up. Yeah, dewa watu mbuku garapasu nuku na ungufenda. Ndabo, usachike. Kukafa, but. But panga pachida yeke, rap. Aguza kutindaruwa yeke ndiani. But mfaru wa unawendiwe yeke kawe. Plus, unayika explanation ya matipa mdara. Hai yeke cheat. Dupo wa usukunzwa nasila paika, mbuku rekeza kutuza. Uono ji. Shit. Bo. Yeah, bo. Ah, wakutati vundutza mfana, bo. Ah, maya, safe. Kumanje type ya ima ERV mazombo igaira, asa kana wati matao zunguri, isika mpostori. Ni matao rongo ujita wati sindi, rangati chinaka, ayieke. Ndi kananga chinaka kudaru, arasira mkati, apana kumu. Ndarasira. Makandi ba mshongo ima pepi, kona ise kuri mchombo icha pepi. Timanda, rongo ni machipeza, niti na mariku na isondo swanepi. Na iwa chunge. Vaingo titsuro, tsuro, tsuro magenga. Tsuro, tsuro, tsuro magenga. Tsuro, tsuro, tsuro magenga.